vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndichiuya pano ndiri kutotsvakawo advice, handizivewo kuti advice yandichapiwa ichakwanisa kuzondibatsirawo here, but mukoma ndiri pakushushikana. Dzimwe nguva ndinotombokaruka ndatongobata kana mushonga wemakonzo, asi ndinozoti kana ndikatarisa paya mwana wangu ndipo pandinobva ndazoona kuti zvino kana ndikagara ndanwa mushonga wemakonzo, what is going to happen kune mwana wangu. Zvakaitika mukomanashi ndizvekudai so: inini ndakaroora mudzimai wangu. At that time apo pandakaroora mudzimai wangu, iye ainge achangobva uko ku-UK kwaainge ari, iko kwaakakurira ikoko. So akazoti auya kuno kuZim, ndipo pandakabva ndazosangana naye. So ndakati ndasangana naye munhu ndikabva ndakamuda nemwoyo wangu wose. Then mukuzonotaurirana iye akabva andiudza kuti she was on her way returning back to the UK, saka this was like the end of our love. Mukoma ndikamubega kuti please do not go just a little longer because I still wanted to be with her. Takataurirana, iye akabva azoti she was going to stay at least for 3 more months. Then saka pa 3 months idzodzo ndipo paakabva azondiudza kuti iye ainge abatira pamuviri, akabva andiudza kuti ainge abatira pamuviri pangu. Then I moved in at her parents' house, ndikabva ndazoita move in naye. Iye it was an emergency, saka she was supposed kuti ange achidzokera ku-UK, but akangondisiya ndigerepo pamba pevabereki vake. Inini ndainge ndava kuchengetapo pamba pevabereki vake. Akaenda ku-UK mukomanashi ndokubva azonozvara mwana wake ku-UK ikoko. She spent the whole year ariko ku-UK ikoko. Taingocommunicata nefone, ende ndainge ndiri munhu wekuti ndakangoramba ndakangomira naye ndisingamuchiti ndisingaiti sei, because mupfungwa dzangu ndainge ndava kuzviudza kuti kana Mwari vakusanganidza nemunhu anokwanisa kuchinja upenyu hwako, munhu iyeye unofanira kuti unge uchimurespecta, uchimupawo rudo rwako rwose and all of your trust. Saka handina kana kumbogara ndakabata chinonzi zamu reumwe munhu kusvika achizodzoka, but she came back after a very long time. When she came back, mukoma, rudo rwedu rwainge rwaita sekunge rwainge rwatonhora. Zvose zviya zvatainge tichivimbisana apo patainge tichiri paWhatsApp, tichicommunicata paWhatsApp, paakazouya mukoma ndakabva ndafind out kuti we were no longer in the same good books. Ainge ava munhu wekuti ainge ava kungogara ari irritated, zviya zvekuti kana ndikangoita kamistake kadiki munhu anobva atanga kutopopota. She was always irritated about me, ndisingatonzwisisi kuti ko munhu uyu why is it ari kungogara ari irritated about me. Anyway mukomanashi, zvadaro ndakangoramba zvangu ndichingojaira situation, ende ndainge ndichingozviudzawo kuti munhu jaira munhu wako, and this is what most of my friends told me kuti iwewe jaira munhu wako, and besides it is far much better kuti unge uchishungurudzwa nemukadzi ane zvinhu zvake, mukadzi wekuti she can bring something to the table, than kuti unge uchishungurudzwa nevavava vekuti vanenge vasina kana chavanenge vainacho, yet at the same time vanenge vachida kukushungurudza. So ndakazongoramba ndakamira naye, iye achingondiita yose iyo yaainge achindiita. Paakauya kuno kuZim ndikati ndikakuudzai kuti inini naye hatina kana kumbogara tarara tose. This was after a year mukomanashi tabva kupesana, but paakazodzoka hatina kana kuzombogara takarara tose, and iye aitongomeka sure kuti anondiavoida at all the times. Ndaiti paya kana ndichiti nhasi, maybe nhasi ndinokwanisa kuzongoipiwa, but iye at the end of the day aingotsvaga nzira dzekuti tinge tichizonetsana nekutukana nadzo, then tobva tatongorara. And most of the times
aitongoti kana akatoona kutoti nezvangu musi iwoyo anenge asingadi aibva angotora magumbezi ake obva anorara zvake mudining iye nemwana. Mukomanashi, I was even denied that access yekuti ndinge ndichibhonda nemwana, nekuti taiti mukunonetsana kana ndikazoda kubhonda nemwana iye aibva atanga kundipopotera obva anditorera mwana. So ndakangoramba ndakangoshingirira ndichimbozviudza kuti mwari ndo vanoziva, at the end of the day zvinhu zvichazongoita right. Well, zvinhu hazvina kana kumbogara zvaita right. Kuno kuzimu akangoya akangogara for a very short period of time. Akati iye chinangwa chake chaainge akawira kuno chainge chiri chinangwa chekuti ange achindiona, akabva asiya andikurudzira, akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichitora passport. Well, ndakabva ndatora passport, but pandakazomurakidza kuti passport yabuda, she never even responded. Akatongojamba that message ndokubva atotanga kutongotaura neni dzimwe nyaya that was not even nyaya dzekuti dzainge dzichienderana nethat issue yekuti passport yangu yainge yabuda, because iye ainge akati once my passport kana ikagara yabuda tobva tazotanga the process yekuti neniwo ndinge ndichienda kunomujoina ikoko kuUK. But mukoma takazoti ndawana passport ndokubva achinja akabva ati now I want to stay in Zim. Apa kwainge kuri kunyimwa access yekuti ndisambofa ndakatsikako ikoko kuUK kwacho. Mukoma munhu akadzoka. Paakadzoka ndakangosangana naye only once ndokubva atondiudza kuti ainge abatira pamoviri. Well, ati ainge abatira pamoviri. I then praised God ndikati Mwari makanaka, muri iri kutokura. But ndakatanga kunyumwa, ndakatanga kuva nemasuspicions zviya zvekuti unenge wava kungozvibvunza kuti but vana ava ndevangu here kana kuti havasi vangu. With time those suspicions even grew more mushure mekunge ndanzwa kuti in that same city uko kwaainge achigara ikoko kuUK ndiko zvekare kwainge kuchigara the ex-husband. And information iyi ichizonobuda yakatongobudawo by mistake. This was after one of her cousin sisters angokaruka abuda musaga when they were on the call. Saka the cousin sister ainge asina kuridha kuti inini I was in the room, saka akabva angotaura zita raX, and iye ainge akandiudza about this X. Ndakangoti achingobva pafoni ndikabva ndati can you please explain this situation to me. Saka mukuzono explain the situation ndopa akabva azondiudza kuti she didn't want to tell me kuti iye ne-ex-husband yake vanogara in that same city. Mukomanashi, it is very close zvekuti kana kuri kunzi vanenge vachida kutongogara vose, they just stay in the same area. Well, mukomanashi ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira considering the fact yekuti munhu iye ainge akambospenda such a long time ari very cold towards me. Saka ndakati ndafind out kuti this is what was going on kuUK ikoko, even though ndainge ndisina like kana any proof at all. Iye kudawo kuti ange achidzikamisa hana yangu akabva azoti ainge achida kuti inini naye tinge tichichata. Mukomanashi takangochata faster zvekuti I never even got the chance yekuti ndinge ndichiinforma any of my relatives. Ndakachata without any of my relatives ever being present. Ndikatochata iye shamwari dzake ndo dzainge dziripo mukomanashi, ndo vainge varipo ipapo pandakachata. Saka takati taenda kuya tachata, then we started living a life that I can say kuti yainge iri normal. At least it was far much better than kaupenyu kamwe katainge tichiraramisana previously before tisati tachata tose. But quick enough akabva azochinja mukadzi ndokubva atanga futi kundishungurudza. This time around achindishungurudza ndakangozvisimbisa ndikabva ndazvozviudza kuti since she was now pregnant for the third time, maybe pregnancy yake ndo yainge ichikonzeresa kuti ange achindibata nenzira idzo dzaainge achindibata nadzo. But even after the pregnancy zvakangoramba zvichingokontinya kusvika muzuva ranhasi. Mukomanashi, ndinobatwa sekunge ndiri munhu asingafungi, ndinobatwa kunge nhapwa mukomanashi. Ende
iye anototi dzimwe nguva anokwanisa kungondiudza mamwe mashoko ekuti anondirwadza kusvika pekupedzisira. Anokwanisa kungoti zvezviya kana ndikangomubvunza something that is just silly, anobva atonditi handiti unoona kuti hauna kukwana. You can see kutokwana chaiko chaiko hauna kukwana. And inini handina kana simba mukoma, because tichizonochata kudaro we were made to sign this other paper, this piece of paper. Pepa racho rakati zvose izvo zvandakamuwana ainazvo, zvekare nemainvestments ake ose aachazoita achishandisa mari iyo yandakamuwana ainayo, inini handikwanipo pamainvestments iwawo. So ndezvezvo zvekuti iye pandiri hapana kana loss yaainayo, and she does not have any problem at all kuti tinge tichirambana. Chinondirwadza ndechekuti the day that she is going to wake up obva andiudza kuti nezvangu haachadi, ndichangobvapo pamba apa ndisina kana chandinenge ndiinacho. Such is the life that I am living, mukomanashi. Upenyu hwekuti hunondirwadza kana ndikafunga nezvavo, so ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza. Please ndibatsireiwo vedare. Handiziviwo kuti situation yangu iyi munoiona sei, and handizivi kuti situation yangu iyi ingasolveka sei. I am just asking for advice. Any advice yamunokwanisa kundipa, please ndipeiwo. Ndaimbozviudza kuti regedzai ndingoshingirira. Once I am in the UK ndobva ndazongoita move on with my life, but ku-UK kwacho ndakabva ndatongorakidzwa kuti ikoko through iye I will never go there. And iye anongoti kana akafunga so mukoma, she will just tell you kuti next week ndafunga kuti ndimboenda kunodongorera vana, because vana variko ku-UK ikoko, all of our 3 kids ndokwavari. Saka handina kana that bond yekuti ndikazviudza kuti ndine bond nevana mukunokura kwavo vana ava. Even if kuti vachazouyawo kwandiri vachiti ava ndo baba vedu, no, I don't think kuti vana vachakwanisa kundiona sekunge ndiri baba vavo, because I do not have that bond. Ndiri kutsvakawo advice kuti ndoita sei. Inini what I know for a fact ndezvekuti pavana ava vari vatatu, uyo one ndiye ega mwana wangu wekupedzisira, uyo waakazotoita out of guilt. And yes, I know kuti very zhinji vachati ko chingoenda kuma-DNA, but I hope kuti relationship yangu yandiri involved mairi makwanisawo kui-understand. Haisi relationship yekuti it is a normal relationship whereby inini as a man I have that total control. I do not have that control over my wife at all. And kunyangwe ndikada kutombozama kumuomesera, unotomuona achitogara pasi, anotogara pasi mukomanashi obva atanga kutondiseka, simply because ndinenge ndazama kuita control over ye. Anonditarisa obva aseka, obva ati inini manje, inini ndiwe waunofungidza. Anotondiseka obva atoti inini manje, so you think kuti inini ndingakontrolewa newe iwewe uchidya mari yangu. Inini ndirini ndakakusimudza, hanzi kubva mumadota. Anobva atanga kuseka achiti never never dear, usafunga kuti ndinokontrolewa netype yemurume akaita sewe. Saka it just confuses me a lot mukomanashi. Handizivi kuti at the end of the day upenyu hwangu huchazovei, uye handitombonzwisisi kuti inini muhana make anondiona semurume here kana kuti anongondionawo as if I am nothing. Please advise me kuti ndoita sei. And kana kuri kunzi nyaya dzekunzi muitire girlfriend, well I can't, because kana ndikangogara ndamuitira girlfriend zvinobva zvatoreva kutoti inini naye the day that she is going to find out kuti ndo zvandinenge ndakamuitira izvi, she is going to kick me out of her house because everything is in her name. Saka iyoyo it's a no no no. Ndiri kutsvakawo advice, please ndibatsireiwo vedare. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi mukomanashi, I feel so much confused about my situation. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei, nditori very confused. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Hey, pakaipa.
eish mahwani. Saka zvoreva kuti kuroora mukadzi anenge aine mari dzake zvine riski kaizvi, kutoriska kwaunenge uchitoita kauko. Kana kuri kunzi wakaroorawo mukadzi anenge ane tunhu twake, please come to my inbox and share with me your own story so that tizouya nadzo nyaya dzenyu pano paplatform. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndauyawo pano kuti ndinge ndichingotaurawo nyaya yangu, uye zviya zvakanzi sekaurema wafa zvechokwadi vanhu vakataura izvozvo vainge vakaona uye vainge vachiziva, vakuru vekare. Zvakaitika kwandiri mukomanashi, handina hangu chirema chandakambogara ndaseka, but mukoma handina kuziva kuti inini mukuzonokura kwangu ndichazovawo chirema. Zvakaitika kwandiri, inini ndinoshandawo basa rehusecurity, but iko zvino kwava kutongoshandawo kuya kwekutongoti kutomanikidzira. Nzeve dzangu idzi mukoma ndava kuita zvezva zvekunzwira padhuze, zvekuti motikari inokwanisa kutodarika mudhuze neni, so ndozotoinzwa motikari iyi yadarika. Ndo manzwiro acho andava kuita iwayo, kuti ndinozonzwa chinhu chadarika. Ende zvinhu zvekuti zvinotonetsa uye zvinorwadza kuzoremara mushure mekunge wakura. Well, zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Ndakati ndapindawo muHarare ndokubva ndatanga kushanda sasecurity. Saka mukunoshanda sasecurity kwandaigara ndichienda ndichinogadha kumayard. Saka ndakazoti ndava kunogadha pamba peimwe family. Mhuri iyi yainge isingagarepo pamba apa all the times. Vainge vaine dzimba dzavo dzainge dzakawanda, ende dzimba dzavo dzose idzi dzainge dziri mumasebhabhu, ende vainge vasina maloja. Saka vanhu ava vainge vari vanhu vainge vaine mari dzavo, ende vaikwanisa kutongoita even 2 months vasingauye kuzotarisa pamba pavo. So ndokusaka vainge vachitora masecurity kuti masecurity ange achizoita maprivate securities avo. Zvavaita vaiti kana kambani ikaunza security, ivo vobva vazotaura newe, vobva vakuudza kuti tinongokupa salary yako. Saka ndakazogumisidzira ndava maprivate security avo vanhu ava. Saka pane pamwe pandakazotorwa mukomanashi, ndokubva ndazomboendeswa ndikanogadhiswa mamwe matractor awo ainge akabva kuSouth Africa kuprice kwacho. Mukomanashi, usiku hwandakasvika paprice pacho pemundara iyeye handina kurara, nekuti pane zvinhu zvandaiona zvichifamba panze, but zvinhu izvi zvandaiona ndaingoona zviri zvemumvuri zvichiita kunge zviya zvinonzi zvimatwafu, vaya vanonzi vana mandionerepi, ndivo vandaiona vachifamba papurazi ipapo. Vainge vachingofamba pachivanze. Mukomanashi, ndainge ndakanzi ndinge ndichigara mune imwe motikari kuitira kuti ndisakasika kuonekwa nembavha. Saka ndaizoti kana kwasviba ndainopinda mune imwe Benz. Munoona maBenz aya ekudhara, makompresa aya, ndo mandaipinda imomo. Asi each and every time ndaiti kana ndakagaramo, kana ndava kunobatirwa nehope, so ndaibva ndanzwa kuti motikari iyi iri kuita sekunge iri kufamba. Ndaizoti paya kana ndikazongoita zvekuvhunduka, ndo pandaibva ndaona motikari iyi yakatobatidza malights. Ndara uyu ainge akanditi handaifanira kuti ndinge ndichizobuda panze kana kuri kunzi pane zvimwe zvinhu zvandinenge ndanzwa zvandinenge ndisina kunzwisisa. Akangonditi kana ukanzwa zvinhu zvaunenge usina kunzwisisa usabuda mumotikari, chingoramba ungorimo mumotikari. Saka there was this other night, semazuva ose ndainge nditori mujira zvangu ndirimo muBenz imomo ndichingoita ndichidongorera kuti hakuna mbavha here. Mukomanashi, ndakazoti ndabatwa nehope, ndakatanga ndichinzwa vanhu vainge vachitaura ndiriko kuhope ikoko, ndokubva ndavhunduka. Ndakati ndavhunduka ndakabva ndazoona vamwe varume vaviri vainge vachiputsa mahwindo, but varume ava mukoma vainge vakapfeka nhembe. Zvinhu zvekuti zvakabva zvazondinetsa kuti ko vanhu ava vakapfeka nhembe vabvepi. Then vakabva vazotanga kutseka vachingoenderera mberi vachiputsa mahwindo aya. Mukoma, ndakabva ndaburuka panze, ndakangoti ndavhura dhoo remotikari ndaburuka ndikabva ndati hei, muri kuiteiko imi? Then ivo vakabva vanditarisa ndokubva vaseka, vakabva vanyangarika. Vakati vachinonyangarika kudaro mukoma,
ndakabva ndanzwa kuti kumashure kwangu uko kwainge kwakamira munhu. Ndakati ndichinocheuka mukoma ndokubva ndarohwa mbama, ende ndakarohwa mbama dziya dzekuti munhu anoshandisa maoko ake ose maviri kuti ange achikurova mbama. Ndakangonzwa kuti but chakandinetsa ndechekuti murume uyu paakandirova mbama idzodzo handina kana pain yandakambonzwa. Ndakangonzwa kadzunguso ndokubva ndadzokera mumotikari muya ndikabva ndabatwa nehope. Ndakazomuka, this was somewhere around kuma 2 p.m. Mudhara uya ainge akangomira kumberi kwemotikari, akazoti paya pandainge ndamuka ndokubva avhunduka, akabva aita sekunge pane zvinhu zvaainge achitsvaka but akatoita nguva akangonditarira kudai, so akangomira kumberi kwemotikari. Saka inini ndakatanga ndangovhura maziso angu so zvishoma ndokubva ndatomuona mudhara uya akangomira kumberi kwebenz iyaya. Then ndakazoti ndashifta musoro wangu ndopa akabva aona kuti munhu uyu amuka akabva avhunduka. Mukomanashi kubva ipapo mudhara uyu akazongondiudza kuti achazondidana ndaifanira kuti ndige ndichimboenda kunozorora kumba. Ndakazoti ndagara for a very long time. Mudhara uya ndokubva ndazotaura naye akabva andiudza kuti iye ainge atsvaka umwe security. Ndomadzingirwo andakatoitwa mukoma. Nanhasi uno ndiri munhu wekuti ndinongototambudzika. Ndakazojoina another security company but dambudziko rangu ndiroro. Ndinoti kana ndikanzwa chinhu so inini manzwiro andinoita zvinhu ndinenge ndichisaririra mumashure. Kunyange munhu achitaura sound painozosvika munzeve dzangu inenge yatova a delayed match. Ndo zvinoita mudzimai wangu kana achitaura nene achiita majokes anoti ava ndeve madelayed match, zvichireva kuti zvandinozonzwa inenge yatova a delayed match. Ari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndo spiritual encounter yavo iyo, hanzi spiritual encounter yakazondiremadza nedzimwe nzira dzekuti handitonzwisisi kuti chii chiri kuitika kwandiri. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Kana uine any spiritual encounter yawakasangana nayo, please feel free to come to my inbox.